Sangana kwati kuita zvekare muri Zimbabwe pano paZest News pano pachanga tichimhanya nemanews updates ezvakasiyana-siyana zvichiitika muno munyika yedu yeZimbabwe kunyanya-nyanya zvinenge zvichipisa mumastreets esocial media. Muchindona ndauya muri Zimbabwe ndaitaka kubatira nyaya yemurume ari kuzviita iye kuti ndini Mwari, anzi ndini Mwari. So muri Zimbabwe asi kuziva zvabva nepi izvi, but anga ari mustudio achibvunzwa achiinterviewa mustudio achitozviti ndini Mwari. Ndakavapo pasati pane chavapo. Zvikanzi Mwari munoziva zvinorevei? Zvikanzi muridzi wepasi nedenga. Zvikanzi ndini muridzi wepasi. Ndakavapo pasati pane chavapo. So muri Zimbabwe kuti utaure zvaunofunga mucomment section below. Obva utodza mafungiro ako maringe nenyaya yacho. Muri Zimbabwe kuti muone video. Enjoy the video. Please don't forget to like. Mostly don't forget to subscribe. We need your support, guys. Without you, we are nothing. Enjoy the video. Pamwe Rejoice unkodza vatsereri kuti vanogara kupi vabva kupi. Zvakanaka kuti vazvipindurire Mwari. Tinoda kukugamuchira imisiya mauya pano pane nyaya mukulenda balande mimai. Tinokugamuchira pano pachirongwa. Tinotenda. Sekuvunzwa kuri kuitwa zviri kunzi zvakanaka kuti vateereri vanzwe kuti mabva nekupi nharaunda yamunogara. Right. In short, kwakutotanga kutotsanangura kuti mutumbi pari zvino rugara kuTenwood. Mutumbi ndo rugara kuTenwood. Asi Mwari vanogara kwavaingogara. Arege tibva tapinda muchirongwa chinechi. Vara rekuti Mwari rinoreva zvakasiyana-siyana kune vanhu vakawanda vakasiyana muno munyika yeZimbabwe. Imi kana muchizviti Mwari muri kureva kuti kudi? Tikureva kuti musiki wedenga nepasi nezvese zviri mukati mazvo. Ndimi Mwari. Hongu. Izvira muri kunzwa ndira Mwari. Akakuti nzi Mwari ndiani? Zvakatanga sei kuti munzi mimi makunzi Mwari? Regai ningotanga muchidimbu. Regai nditange before the beginning. Itozoya pa beginning, itozoya patiri pazuva ranhasi. Mweya mizhinji yakanga iripo mavambo asati avapo. Mweya iyi yaita maswaki. Saka yakazona kuti tadii kusarudza mambo. Akatendeka akarurama pakati pedu toita makwikwi ekururama. Anenge awina makwikwi wayo ekururama obva anzi everlasting. Obva chigaro chake cheushe choiswa mueverlasting, mukusingaperi. Saka makwikwi aya aitwa kwe 7,000 years. Ku spiritual side